nemba ndinisisi vakurumba medu ndakarwadziwa nekuda kwekutaura kwandaita nehanzvadzi yangu nenhau yemunda ndichitoona ini ndaita murume wekutanga ndikafirwa ndikaita murume wechipiri ndikafirwa saka hanzvadzi ndakukumbira kunogara kumunda hanzvadzi yangu ikantaura kuti hamuna kodzero kunogara kumunda kuti munda ndakachinja zita hauchazwa vainesikani mahanga wawasibungani kanyema saka zvakandipa shungu yekuti abva kusina kutaurana zvakanaka nehanzvadzi yangu ari kuti munda wavake saka hatichaziva kuti akachengesa here kandi akaita sei rege tiende nenyaya iyi kwamambo tunoedza kugadziriswa tinzoti chii chakaiti nekuti musha uyu ndowamai ini handina kukuenda nemhuri yandakabereka sisi vangu vakatsvagira mai munda uyu vakashayika vakasiya vana vatatu vana ivava vanouya kwandiri vachiti amai handina kwokuvaisa ndine vana vangu 5 vakomana sisi vakasiyawo vasikana 2 nemukomana 1 saka ndine mhuri yakakura yandisina kukugara nayo tauya kuti tibatsirike kwamuri mambo ihai ndikuinzwisisa ndakumbira kupinda kwakudai ihai ndikuinzwisisa mugore ra 2005 mai vakawana munda pawenji kilomita 13 vawana munda mugore ra 2005 ndikubva ndabuda kulendo ndikubva ndabva ndagara namai ndagara namai ndobva ndadzidza pana parivers chituga plus tichigara ipapo mai ndokubva vanzi vatanga kurwara ndokubva vaita kensa muchibuda inini namai nechisikana chidiki chekusouth africa chandosira chigotwe chimusikana tisi taigara namai vasikana vaigara uyu aigara kumba kwake uyu aigara nasisi paconcession saka mugore ra 2006 7 8 2009 mai vakabva vashayika mai vashayika ndini ndaigara namai ava vasikana vana vabva vacheuka mai vanga vasingacheuke to the level rekuti inini ndaiwacha nhumbi dzamai kubikira mai vachiita kunge vasina vana vasikana nokuti mudiki wacho ngari musikana mudiki gotwe anga achiri mudiki ndini ndaitoti baba ipapo mai vachigara vachidudza kuti iwo mwanangu ndiwo baba vasati vatorwa nemukoma wavo vaiziva kuti mai ini handibude papurazi vaitoziva handivatenderi kuti vabude pamunda vachienda kumukoma wavo daiti makangobuda panapa handione mararamo kanzi mwanangu urwere hwawedzera rega ndorwarira kumba kwedu kwemukoma wangu kwasekerera ndakati zvogoneka mai ngatikontinye tiri pano tichigara tiri vatatu inini amai nechihanzvadzi chidiki zvadaro amai vakabva vandituma kuglendale kumba ndisingazive kuti yanga iri disguise yekuti vaite sei vawane kutorwa nemukoma wavo vaende because vaiziva kuti havakwanisi kuda sei kubuda because nachiti amai musaende isusu tokuchengetai ini ndiri mwana wenyengwa ndiripo chisikana chidiki chiripo zvadaro mai vakaenda mai vaenda havana kutora nguva vari kumba kwemukoma wavo vachigara kwasekerere the next thing ndakazongonzwa kuti vaadmitwa ndobva vashayika asi pavakashayika in my position vakanga vandisira munda vakati mwanangu munda uyu ndiuye baba saka ndokusiya pano vakarora mudzimai wako ndopapo pano uri kuona vasikana already havasisipo ende hapana anga aripo vasikana vambaa uyu aigara kwamutare nemurume wake nemhuri yake mumwe wacho aigara nasisi paconcession vari kumba kwavo futi padandamiro saka inini nemusikana mudiki tisitagara namai mai vashayika 2009 July 4 vashayika kuprivate kwakasara kusina munhu ini ndobva ndaenda kuglendale ndotanga kugara kuglendale kumba kwababa ndiri kugara kuglendale 2010 ndobva ndafonerwa navasaidi aiva ari sabhuku wepawenji zvakanzi kanyema ndakashanda namukoma wako zvakanaka kucancel kuglendale munda wamai wako unoenda toita sei ndakandoita sei chibvunza sabhuku zvakanzi zvoita izvozvi dai waikwanisa kuwana death certificate ramai vako ndakati ofatoita ndinaye saka ndoita sei ndokubva ndabata
padday kana maya padday vanasvika nevafanira takati ano isusu ka tinachatokwanisa kuita but you need death certificate ekuratidza kuti mai vakafa because kunochinja munda mai vari vapenyu ndopanaenda kuHoward Hospital kubvunza mukoma wamai atsvaga death certificate ashaya ndopanaenda kuHoward Hospital pandanobvunza marecords avo ndakati ndiudzeiwo ndikutsvagawo zita raso handifunge kuti death certificate ravo rakambobuda pavakaburiswa chituma ndokubva ndatora bvawanita isi okay bvawatsvaga bvawana marecords kwavo bvawana death certificate ndobva ndapiwa death certificate ndobva ndaenda kwamudzviti ndaenda kwamudzviti ndobva ndati ndasvika tukani but it's not complete. Now write down in affidavit, then look for at least a sister and one witness that affidavit. I approached my sister then, and it no, I will not sign that. No, first that way. I require kuramba ri mu standard deceased, muna deceased. It's impossible. No fana ndasati no yini. Ndokubva sister yangu imwe yacho mwana wababa tiri vana baba ari ane sene mu yakafana neni pakusaina that affidavit nemurume wake as witness. Ndokubva ndamhanya. Sokurepa kuti avachicha kwa My sisters futhi. pagudini Vana wababa namai. kuwataura vanhu kuti musister namababa vanozotaura kuti ava masisters vakwava vana vababa Vana wababa namai. Ava. Then kune kuiwewe then inini yandienda dzangu. Then tivana pabarika. Then ndine imwe sister. Yatinoshare naye same surname. Mwana wababa musikana. taura zvakanaka Mwana wababa. Alright. Tiri vana pabarika. baba wako vanga vane madzimai maviri Nevasikana. madzimai maviri iwe uri imba ipi yekutanga here kana Ndiri mwana wechipiri. iwe uri imba ipi yamai nini here kana kuti yamai guru Yamainini. yamai nini kuava Vana kwamainini. vanga varibarika madzimai mangani Vangwane tu. Vana kwama ava tiri same house. Same house. Yes. So vana kwamai guru. Mwana kwamai guru musikana. Ndiwanda akazobatana naye. Ndokubva andibatsira. Ndobva ndamhanya ndobva ndachinja. Ndobva watoziva kuti apulazi shure tochinjwa timusera mani nemukomana 2010 October if I'm not mistaken. 2010 ndachinja. Mugore 2011 mai vakasiya stand kuGlendale 300 square meters kuRijeko. Now my sisters, same sisters ivavo nemumwe wacho and I was young because I'm 32 years old now. Time iyo I was young. This sister muhombe uri 32 years yes cool 32 38 36 or 35 30 okay fine okay saka nda stand iyi sister muhombe ne sister my sisters muhombe kandi ngatengese stand iyo that was 2011 ndobva tatengesa stand iyoyo ende munhu akatenga stand iyoyo tikati vanopinda same church ne cousin brother mwana mukoma maeri yakati rifika kune munhu tatengesa stand ndobva tadambura mari in 4 pieces round table with 4 sisters ne 3 my sisters angu neni because already mumwe musikana upa concession we aigara kutora nyaya yemunda okay asaura nyaya yestand yekutaundi okay dzokera kumunda alright zvadaro now vasikana ava vaita tumari twavo vati akakunogara kupurasi saka there's no problem ende munogara 2011 vakaenda kumunda vakuya papurasi sisi ava vaigara kwamutare nemurumowo murumowo ndobva awanirwa vakaenda kupurasi ndiani mari vakaenda kupurasi vasikana 2 iva vese vari 2011 ndobva vaenda kupurasi ndobva vanogara kupurasi ava vanga vane murume handiti ava vanga vasina murume vakangomitiswawo vese bva vagara papurasi wai ndakaalawa mukwasha kuti agare nehanzvadzi nevana vake pamusha medu nekuti mukwasha akanga akaroora anga taimurecognize ndobva vagara ini tiri kuharare saka ndaiuya chimbovatengera ndichiuya kubva kuharare ndichivatengera chikafu ndichiuya ndichivaona maweekends ndobva ndati vanere zvirimwa zvangu ndobva ndatenga mushonga ndakati mushonga wabada kuzosprayiwa chi zvimaflowers zviripo izvo since cucumber nebutternut vanoda flowering saka kuda kusprayiwa imini vasikana this is our project inini I'll be supporting you financially imini ndimuri paground bvunzo uri kuti
sei wakatekesa chi usaidi kwese kumagaka ndiye munda ownership yemunda specified munda waunani munda uneni vasikana 2013 murume wavo akashayikira papraza akazviuraya koita suicide ndokubva avigwa vasikana ava ndokubva vatiza praza. That was 2013 now. Murume wacho paakashayika ndokubva vaenda kuharare prazi ndobva tasara raaido moto ndokubva webva wapisa dzimba dzese ndobva sara papadoko pasina chinhu. Zvadaro chareka mukwasha wedu isusu chareka kwakuona vanonzi amapani sekuri mapani nambuya mapani vachitsvaga pekugara. Chareka ndokubva aenda kuglendo kumba kwamai guru kwavo vaudza no ndo vana vawanavo bhozi ina vakasingazondirowa ndikakuti kwarari zvanzi ndo varipo but afonero ndati it's okay go ahead ngavanondese ngavanogara. From 2013 ndobva vatanga kugara ipapo pasina chinhu ndobva vatanga kudevelopa kuvaka pekugara panga pasina kugara kuvaka kuda zvavakaita from 2013 kusvika 2021. Saidi kwakunifonera ndakanzi subside kuti wakadii kunge kuvanyorwa affidavit yekuti vari kugara vari kuchengeta vari ipapo kuitira kuti mumwe munhu anogona kunge wazovadzinga kana since ipurazi rakaita kutorwa already izvozvi we lost 4 hectares of land pa6 kwakasara 2 dzakatoenda. Mumwe wakangoiwa neoffer letter ndobva apfekera kumusoro because panga pasina munhu that time. Gogo pakuprotecta 2 hectares dzasara nasekuru vachigara ipapo mitero vachibhadhara kulens vachitengeta purazi ronge ravo. Now zvadaro gogo dai vaida kutora purazi vaigona kuitora nokuti ndivo vanga vari in a good position vari kurima vari kudevelopa kuti sei indiri kuharare. Vasikana ava vari kuharare vakatopira gosi vasikana ava navo vakuchinawo influencwa nezvikomba zvava kuharare. No, let's go kupurazi tinogara mumusha mababa wakwemo tigare nevana vedu imomo tirime tiri sei. Ndo vandakati no hamukwanise kuenda ikoko nokuti kuna gogo nesekuru mapani vari kugara handisuda kuti handidi munhu anovakanganisa kana novadisturba. Munda iwoyo dai pasina iwo dai wakaenda kare nazvino munda iwoyo uchiripo nekuda kwavo musavakanganise. Zvadaro vasikana ava ndataura navo zvakanaka pafoni havana kuuya kumba kwangu kuzondikumbira kana kuzondati havana kuuya bhozi ivava ndovaona sevana vahombe ndoona sevana ivava vasikana ava akawana zvinomuwana ipapapa tinogona kurambirana pana pachena panapa but I'm the only one anokwanisa kuvacheuka. Ndiri baba wavo nyange ndiri mudiki kwavari vese vana vangu zvese zvavari kuita izvi vari kuzviitawo but vachiri pamwoyo pangu vana vangu ivava vaifanira kunge vakauya kumba vogara neni nemudzimai vangu togara pasi asi chavanoita kuinsulta inini kwakutuka tese vanongoti insult handiti vadaro vakasiya vatoinsulta nemukadzi wangu musi wavakauya kupurazi vachivhurumutsa vachituka vakainsulta mapani nemudzimai wangu pamba pavo. Yes. Vadaro neniwo ndakainsultwa then the next thing tabva ipapo ndakabva ndaona kumanai ndasamono bhozi vakandifonera kuti tauya munda wedu apa havana kuuya kumba ifoni koya vakandiitira havana kuuya kumba kuti taure tigare pasi tauri asoona kuti zvakamira soso. Sisi vahomba vanogara pakwaedza pavaigara havana kudzingwa vakadisaidha kubuda katina chada vanogara pakwaedza mushure mekunge vacreata scene mess papurazi vachagarika kanaka vabva ipapo ndobva vanogara pauz farm pamapurazi patroget vawana basa vakangolasta 2 weeks zvadha ndichada ndobva vaenda kumaruwa nyaya yake yapera mukomana. Chinokosha pano chaabudisa ndekuti mapepa akuti purazi nderake ndo chabudisa chinokosha. iri kupofa letera
hanzvadzi dzako dzichiti idzo iwewe wakatengesa purazi yaamai shuwa here kuti wakaitengesa purazi haina kutengesa wakaita se wakapomu kuti atengesa purazi riri kuchengeta gogo mapani nasekuru mapani this is the affidavit ndakavaitira kuti vange vachigara ini vanzadzisikana makanzwani kuti uyo akatengesa uya kuti handina kutengesa sindakangochengetesa pamusoro idaro nyaya yange takanzwa mazuva akachata isi vatopromota vaiti vakambotona mukadzi wechipanditete tikutsvagawo mari almost $2,000 ndikati anza kuna munhu wamunoziva mupa loni here ndikati anopa loni hapana munobatisa chinhu anda loni anda kubatsika ndobatisa land watiwo uya kuti hana kutengesa purazi yaamai ndinimi makanzwaniko kuti uya akatengesa purazi yaamai musaende kumaloni lonuku ini ndakataura nehanzvadzi yangu chimuudza nyaya yekuti uda unogara kumunda iyeyo akanditi ima mugona unogara kumunda sisi vari zvinembomirai kunosvika kumunda munda ndakabatisa kwe20 years the moment yamuchasvika papurazi pamusana nemunhu ari papurazi papa ndinosungwa because ndakapiwa mari inokosta 20 years kuti munhu agara ari pamunda ipapo ndokutaura kwaita hanzvadzi yangu tikati 20 years kutengesa musi ndopatakauya kuno tikakwira dare ende mukadzi wachina pane madhisi ndakambouya kaini before izvezvi tikanetsena kuti mumashure sisi ndada kumusungisa zvikanasisa iwe musaende usada usasungisa hanzvadzi yenyu amukunzwa mukadzi wachirabva ati sekuru mapani akati makada kunisa nyaya yelandiyo munoifira bosi manzwira tikaita vakati exchange nemba yekumba chikwarari nasekuru vakatengeserana vakati exchange bosi takati toda kuti masagara pamunda zvikanzi hazviite saka sekuru makanoona land yavanogara akapamba nepekurima pakakura zvinogona kusiya munda takarima amukunzwa but vari kunzi hanzi hamufaniri kurima usikana imi vamapana pano varipo igosumuka igupa imakusesenyari vakatoudzwa kuti makaitengesa munosungwa vakatoudzana ati papa vakatengeserana nevanhu vavo vakadzira ndivakatengeswa munda asi zvamanje wakatiwo munda ufanogara kumandakauma pamunhu for 20 years affidavit yamakanyorerana makanyorana for 20 years inoti 5 years vachilichengetera vachigarapo vanoda zvavaona pamunhu izinovani makore mangani pasara 2021 pasara 2 years vachareta ndovakasangana ndovakatsvaga vamapani asina munhu ndokubva vaenda ndobva vaenda kufamily house nemunhu yenu amusitsano handizive kwavanowanika asi tawana vanhu vakachengeta sekuru akati sekuru vaende sei vakachengeta from there from 2013 kusvika vaichengeta affidavit ndakatozovanyorera 2021 mushure mekunge ndanzi navasari vanyorere something chekuti vange vanzi varita sei something written pane kungonzi murikugara vanogona kungouya vongonzi 5 ndo zvakati saka pamusoro idani inini ndakatosimbisa inini ndakatosimbisa mufunge uyo akandifonera tamchese kwarapa bamukuru bafobisi vatengesa munda wamai mukwasha achipopota hanzvadzi yangu mukunzwa ngati yachokwadi hanzi ngazviiti indi ndakauya pana mukunzwa am the first person kuona nasekuru nambuya
ndakasvika ndakataura navo vakandokumbirawo kuchengetana kugara kwakanonga muground basi ndikazvokati sekuru chengetei munda ini pari zvino handina kana mari yekurima kana kundotangira pano ndinotengesawo mutaundi kwakari mazori nasandaru wangu ndotengesa mutaundi zvikanzi ahorit ndokubva zvazochinja sekuru vaina ndakasvika ndatova enemy yavo amugona but ndikatoti vagara da kudzimba nehanzvadzi yangu ndikatoti vagare ndini ini ndikati hanzvadzi munhu akachengeta hana kuti asiri vakabva vazotengeserana munda handidi kuonekana nasekuru vanoti gendimire bongani bongani akati ndibve ndinomba but ndine pavagadza alright mambo kana munda usina kutengeswa isusu tinorambidzirwe kurimwa munda wamai ndepane nyaya yedu tikunzi peace order ada kundotera lawyer rake panenge pazonanzi I'm going to take my lawyer andikona isikeni kumunda I'm going to take my peace order munda waamai tinorambidzire kusika hapo kana munda wakachengetwa nasekuru zviri pachena kuti akachekutekisa munhu shamwari zvekutaura aibvunzaiwo kuti zvekutaura hanzvadzi yako iyi ndizvo here kuti wakati uchatotora piswodi kuti asasvike pamunda waamai vasikana vakafona vachiita zveviolence kwauri yes over the phone vachindirisauta zvokuti dai tati in person aigonotora something otondorova because the way yacho she's violent, especially this one. She's violent. So ndakati inini handizvitaura nevanhu ndorara my quiet life ndakati you know what imimina chimira kusvika papurasi since maramba kunzwisisa over the phone ndakudza reason yamusiri kukwanisa kuendera kuti kuna sekuru nakutoma pani vandakanyora kuti vagare vachengete for 5 years vachigarapo munozouya futi mogara pasi neformal way achadzitawo zvakamira so asi nhau yakaitika ndekuti vanobva vauya vachichallenja zverafu is like rough the way yacho ndikuti no imi hamudaro vonotora vana vese vazukuru vese tanga kuinfluencer everyone turn the whole family against me nevana vanogara ndirokumubvunza naye uchida kuti iwona ndoshitava kuti vana vangu asi kana vachinge vanatsoona dambudziko roupenyu hwavo vane nadzenda kupora nadzenda no vaifanira kuuya kumba kwangu kwanofanira kuona uyu musikana uyu 1 year ago akarwara serious ndakamutora papurasi pangari ndakamusamura kumba kwangu kwanouya auya vanouya vesa uyu akarwara ndakamuti uya kumba kwangu kati haina musikuya andabvudza mari zinzake kati ushu kana makamubvunza ipapo akauya kumba kwangu akagara ko achirwara kusvika ave right akudzokera kumba kwangu ndibvunza kuti mubereki achitsvaga munda achiwana munhu akanga achitsvagirani aitsvagira isuvana vacho kunhasi kana kuti vamwe vakasonga kusvika pamunda apa zvaapapi handina kuti havakwanisa kusvika pamunda handina kuti havakwanisa kusvika pamunda asi rutu yavakashandisa ataura neni zvakanaka naye ndakamuudza ndakati no mareasons angu andikuti musakwanise kuenda ipapo ina kuti gogo vanasekuru vari kurima chimbomirai kuvakanganisa nokuti imimi mugore ra2013 makasiya munda uyo uri wega dai izvozvi pasina chembere idzodzi munda udai vakaenda izvozvi ndo vari kuita twese kubhadhara kukanzuri chaiko mutero ndo vari pamunda ndo vari kuripresenta vachiripresenta inini ndisipo nokuti ini handigare kupi handigare kupurasi saka vasikana kunze kuti tiite zvokutaura zvakanaka wawepita hanzvadzi so ainzi ada kuzogara papurasi ndiye musikana uyu ari pakati uyu kwete kushu asi uyu akazoti no let me buy this because avasisiwo pakati vakatonifonera vakati izvi zvimbomirani handiti chimbomirani kumba kwangu havana kuuya kumba kwangu havana kungotsika handiti zvokuti vaigona kuuya kumba kwangu vogara pasi votaura daini hanzvadzi uri kuona so pane imwe alternative kuti ndaigona kuvaitira no for now I can make an alternative because I need the capacity to help. Vaigona kuwana vakaita zvimwe zvinhu zvekugara navo pasi wavo zvino nhasi uno vaitawo zvimwe zvinhu zvokuti vauya kunokwamama kuti chirega tichinotaura nehanzvadzi yedu iye kuti tigarisane pamuyamba saka kuvauya nhasi una ungavati kudii kuti vanogara pamunda pavo vamakasirwa naamai venyu chandingavaudza ndechekuti ivo ngavazvininipise vazvininipisa kuya kwavaita
vazoninipisa wouya kugara neni pasi baba ndozviripo handiti ndochivaonesa izvi hapana pokugara pokuti even if I'm to create space no stay here gara apa handiti it was like now iwewe ndiri kufara kuti ndiri baba handitika ndichadzoka zvangu patebwe yarusiziva kuti ndiri baba ava vasikana unenge wamboti mbichana paupenyu hwavo vanorarama sei ava imi tambonzwa kwamuri imini pane akakarorwa patiti ndiani ndiwanga akaroorwa ndoda kuti imi munorarama sei ini ndakaroorwa ndine basa remaoko angu handite ndiri takshop yangu ndine gasi rangu ndinoita zvakawanda ndinebagisa zvidhina kurarama kwangu aibva kuri right parizvika but handingatembemira zvandani ava vari kumba kwangu pari zvino ndiri kuvachengeta navo ndo vane vana ndo vakabva kumurume ndo vakafirwa nevarume 2 saka vari kugara vachibatsirwa newe vari kumba kwangu oraimbomira pane pataura kuti makambobva papurazi imi muchienda kutaundi indava yei inini ndakasimuka papurazi masimukire andikaita ndikasimudzwa nedare pano pachifshuweshi pasati pashaya vamwe mambo vai ndakava ndikakwira nyaya yangu yemurume iyi yanga andimitisa ndichine mwana 1 ndomasimukire andikaita ndakasimudzwa pano padare ndidzi ndichienda kunogara nemurume wangu kuharare ndomaendera andakaita uchibva papurazi uchienda unogara nemurume wako kuharare uyu anga asati adzoka kumurume vaigara papurazi ndokupa uzosara vakanisani vaigara nemurume wavo ipapo vaigara nemurume ini ndaigara nemurume wangu pamunda apa papurazi 2014 alright mira uchii chakaita kuti uzogara murume azogara mushamate zvaro murume wangu akanga asingazive baba vake haana hama dzake dzaaiziva kunze kwedze kwaamai saka munhu aitotambura wandakanzwisisa kuti haana kukuenda ndobva ndataura nehanzvadzi yangu ndikati hanzvadzi toita sei inini kuti taigara kumakorokoza unonzi kwatakai kuti ndirambe ndichigara kumakorokoza kumunda uriko mai vakashayika hazviiti zvakaipedzikana iwo hausiri kuti ndirambe chigara kumakorokoza wakaroorwa kai handiti wakaroorwa kai tatika pachishona tinochikana munhu aroorwa anoenda kumusha kwake murume wake saka haugoni kuuya une right kuti munda ndewababa vangu ndewamai vangu saka ndofanira kuuya nemurume wangu ipapo hasirizvo wabona in the first place wakauya une claim yekuti ndofanira kugara pamushapa pamai vangu nokuti ndamai vangu handitika and yeti uri kuuya nemurume wako anofanira kuuya nemusha wake kwaunoenda iwewe murume wako aitouya aitofanira kuuya kana newe ufanira kuuya wakahwarara kuna pamusha apa urachiendera mberi tinzo ndopatakagara pamunda murume wangu achizomwa mushonga takanga tatadza kuwirirana mama matadza kuwirirana iye aitaura kuti anzi akaudzwa navaonani kuti ndine boyfriend handikudana naye iwewe kuno kurivhasi ndokutora poison ndokumwa achibva aparara kudaro ndandine vana 2 vakomana mudiki anga ine 7 years mudiki muhombe mudiki wachanga ine 3 years and half ndobva ndatanga kuti ndigare pamunda ndisina anondibatsira handigoni ndokwakuenda kunotsvaga basa ndakazorwana kuharare ndichibva ndakushanda ndobva ndazowanikwawo nemumwe murume ndokutanga kushanda nemurume wangu uye tibva tauya pamai bodhagezi kugara papurasi tichishanda kudaro bva takumbira hanzvadzi iwe waishanda futi ndaishanda pamai bodhagezi ndandiri health worker wavo ndobva ndakumbira hanzvadzi yangu tokumbira unogara kumunda panoti tirambe tichita sei tingoshanda mumapurasi aone zvinobatsira here zvikanzi aimbomirai kana zvaita ndichakuudzai wakudzoka futi nemumwe murume kuploti pamai yavo iye anga iri nhau yekuti kupurazi hakuna munhu ari kugara kuda kuudza kuvavarira kuchengeta purasi ndokudzoka kwandaita kupurasi ndopakabhati kana zvichinge zvaita ndichaita kuti muite sei muende kupurasi ini murume wangu uyu akarwara tb nguva diki akabva ashayika ndokushaya kwaakaita
saka ndopa ndakabata hanzvadzi yangu kati ona hanzvadzi handisisina zvekare murume ndodii akati ane vana 4 ndobva handiti zvoni hanzvadzi nina ndiri kunyepera prazi ndakatochinja zita raranga kuti unogara kuprazi hazvichagoneka kuona izvokuita neupenyu hwenyu hanzvadzi ndopa ndakati aikwarari ndakatozoenda memanje kumenina ndopa ndakamba futi ipapo zvakanaka akati chii murume wangu akashaika ndobva ndamuti hanzvadzi ndoita sei murume upiri zvaashaya ndoda unogara kupi kumunda ona handisisina zvokuita handisina kwekuenda hanzvadzi akanditi zvionerei neupenyu hwenyu inini handikwanisi kubatsirai munda wangu wakuti bongani kanyemba uchazwa vainisikani mahanga ona izvokuita neupenyu hwenyu handizvo wakamupindira kuti kudiyana hanzvadzi iyi sematauriro aita kuti akagara pamaipotabesi ane murume wavo asina kuvaroora tingogarisana kusangana don't worry nenyaya yekuti asina kuvaroora vanhu mazuva ano vanogona kugara 2 months kuti amukadzi nemurume zvadaro after that ndokubva handifonera kuti ko uda unogara kuplazi kwete kuti vakaziyana asi kuplazi ndakachinja musuno like 2-3 years ago pavakagara vaisa kuplazi rerusamango vachigarapo 2013 sorry mira wati angasina kuvaroora angasina kumusoro mako anga ari chii mukwasha wako anga ari chii according to our tradition inonzi kana usina kuroora usina kuuya mumusha hauri kogunariswa semukwasha saka its like nasingamuzivi kuti hanzvadzi yangu anga ane boyfriend saka wakati ari kuchaya mapoto yes kuchayiswa mapoto saka iwewe feeling yako yanga iri yekuti chii kuti atore nemurume wari kuchaya naye mapoto kuenda kupurazi how did you feel ndakafila kuti inini is like taambochengeta makwasha mukwasha my sister anowana murumbu waanofambidzana naye oita vana kuti uya musha togova kuchengeta vana vavo kudza musha medu imomo vasingaiti kumusha kwavo asi vanhu vanokuma musha kwavo vane hama dzavo asi vese vaingonzi uyai kwedu kuri free come open kuri open uyai vese even vamwe sisi vacho vari pasaidi apa murume waanogara naye haana kuvaroora the same thing vada kuuya naye futi kuti uyai ipapo ende varume wavo sisi ava mwana wanayo vantoona baba antona baba ipapo mwana vese vari vese nababa vacho asi vese ipapo vari vaviri une varume wavo havadi nditori enemy I'm the worst enemy so those men are influencing my sisters to fight against us masinima nomumoyo apo ndipane murume uine wake baba womwana pamusoro makurukota pamusoro edare baba womwana uyu ndakafambidzana nawe inini vachiti ndine mudzimu chichi ndakaenda kumba kuhanzvadzi yangu ndikati ndawana munhu kufambidzana naye hanzvadzi zvamati mimi ndione zvekuita neupenyu hwangu ndatsvaga murume wekuti ane mudzimu zvikanzi kana ane mudzimu sisi ndewake imi kana mamuda follow your heart zvishuwa ndakafambidzana baba wemwana kusvika pakubereka mwana ndochi5 ndabereka mwana uyu hanzvadzi yangu akanditaurira kuti ndamuti ona ndagara nemurume wangu ndakakuudza kuti ndoupenyu hwake hwaanorarama zvikanzi wakada muroyi murume wako haiti rambana naye ndakatanga kunetsana nemurume iyeyu nekuda kwehanzvadzi yangu mashoko ainditaurira kuti haiti ndokusiyana naye nababa wemwana uyu takatosiyana saka ndiri kugara kumba kumunin'ina wangu tinotozivikana nemunin'ina wangu uyu hanzvadzi yenyu ndikuona dambudziko rinenge rikumupinda mupfungwa dzake nderokuti imini kuti mutore varume venyu vachiuya pamba vachizosvika kuti vachifira ipapo ndikuona songa hanzvadzi yenyu isiri kuda izvozvi kuti munono varume venyu ndinotoda kubvunza hanzvadzi yavo iwo hanzvadzi komana kuti ore hanzvadzi sikana idzi dzakauya dzisina varume vadzine dzanguya dziri idzo dzega kuzogara pamba pamunda apo unodzibvumirawo here dzisina varume vadzine avo wokuzofirapo hanzvadzi dzangu idzi number 1 ndinodzida zvisingaiti dzakauya dzisina varume dzinogara kugara vanogara vakauya vasina varume wavo nechokutanga vanogara even kumba kwangu anytime vanouya sekumarwariro akaita sisi vangu apa ndakatovatora vasingafambi kuti haya motifaaiizvozvozvo
asi vakale vasina zvaone vana vavo vanogara sekuru zvakamira soso ayo pamusoro ndine kukumbira kubvunza kuna hanzvadzi vamwe vanhu vanzwe. alright ndoda kukumbira kubvunza kuna hanzvadzi yangu iri apa hanzvadzi yangu kusa munoona dai mufundisi but handizivi kuti ufundisi wake uri pakudii bwezvaanda sezvinopokana nebhaibheri ani mazviona tine munyada ari kusaudi akaroorwa zvamai mhanje papa mazuva apera December akabvisirwa mari akaidya ari 1 yekwaamai neyekwababa ese uyu saka chinoziva kuti sisinororwa sei zvokwamai hazvikonzi ari kudya mari ese ari 1 zvinofamba sei munin'ina ari kuchema kusaudi mari yakauya kanotora kusaudi akaidya ese toroorwa here futi odya futi mari yese chingomba mari dya mari ese ari 1 ndini baba wacho zvaari baba sisi avachamburawo kwandinogara kumba kwangu ndine vanhu vangu 2 vemurume uyo andikakwira naye dare weyo kuno kuti ndizoenda naye akasvika akanondisiya kwaari ndabva ndazoona kuti zvikuromboitidzani munhu bhera ndese ndichishandiri ndasangana mumwe murume tine mwana 1 ndokwandiri aiva inini kumba kwangu kuri fine ndakatendera stendi yangu ndakagara zvakanaka kupurazi kana nditongouya kuya kuzona sisi pamwe nekurimawo kana munhu wakurira kuti anzi ndichakuzogara akugara ndiwo vachandiurira ndisisi vangu vari kumba kwangu nevana 5 vavo stazi vangu inini baba waita 7 mukwasha baba varipo vanorespektwa here nemukwasha vanoremenyaya yekuti vapfumari yababa neama yezvisi imodha inoyuza aisiyo ndeipano zvayanditi kuti ari kuti inini makauya musina varume venyu makauya muri mine mhuri yenyu munokwanisa kugara munozvidaira kuti aiwa ndizvozvo chaizvo ndozvamuri kutodai hazvina murume ndisaka ndauya ndozvamuri kudai here kuti muuye zvinyu mugara apa musina varume venyu pamba paamai venyu aiwa ndizvozvo chaizvo komakazita varume mavai pamba aiwa inini murume ndagara ndinaye but pfuma ndisati yaenda nokuda kwezvakaitika zvemunyina wangu zvada kuti zvinyatsonozvoda kufamba sei mari yaamai adyiwa handiziva zvekufamba sei andini uchazoita mumwe murume makavaka nokuti avashaya mutisi unozita sei pamusoro iyoda pamusoro emakurukota iye haisinawo yekuti tichazoita varume chete munda uyo wakatsvagwa nasisi vangu vakashayika vachagira amai mushure menge vadzingo kuglendon mukadzi wababa baba vakashayika amai vashaya pekugara vavaka panze 3 days dzimba dzapwanywa nemurambatsvera chinzi dzimba dziri muplan dzisiri zvekupwanya saka sisi vakatsvagira amai munda ava vane vana 3 vavakasiya musikanasikana vaviri mukomana mumwe chete vana vava havana pekugara baba vavo vari kutovaitawo rafuwo vachidawo vana vemukadzi wavo kutanga saka vana vari kutoshayawo pekugara munda wakatsvagwa namai vavo uripo mai vavo vakashayika inini vari kutemawo neni ndiri kuti one havandava pekugara ndine vana 5 vese 8 pari zvino handina murume wandiri kugara naye apa imwe nhau yekunzi inini kandikawanikwa nemurume ko vana vava vachaitawo sei murume washaya hapana kana chiripo vari kubika mapoto vasikana kana vabika mapoto vasikana vari kuda kudzokera musha vane mhuri futi musha saka murume ari kuti ndiri babaga musha wangu uri kuita sei uri kusvibiswa kana ndava kugara matare angu emusha wangu pavazukuru vantinavo ndichadaidza mutupo wokuti chii sinyoro mutendesanwa jakarasi isovo musha wakazara chii vazvara nevanhu vasina rudzi rwanyatso ndo zviri kusema murume uyu musha make uyu anoona masikana unoona ipapa ehe ndo zvaari kusema uyu kuti unhasi uyu for example wakanonda pamaigezi apo kanotora murume ipapo wakadzoka futi naye iye mumwe murume wako wambomurayisa futi musha nemhanga yezvikomba saka iye ari kuti kurita uyanga iyoyo ndosaka ndisiri kukuda musha hauna rudzi hauna direction wangozara nevazukuru vasingazivi kwavakabva hapana kana 1 akabvisa pfuma yekuti timuombere kana kuti aombere musha mangu hapana ndiri kuparidza shoko iri ndichirayira nhingi kuti mazuva ano zvaane dambudziko mumusha vana baba ava vakushaya kuti musha wacho voifambisa sei musi wanenge vati paitika chiitiko chaitika handei mudare mutinogara makadaidza kuti mhuri yese kwasinyoro huyai kuno
vekwasinyorwa anouya asi mukati mashembe mune vamwe kwamufakosi vamva vanopinda futi mui nokuti haatomboziva kuti kwamufakosi ndokupi kuti mumudzingemo kuti anobva ati ndiri mwana wopana nekuda kwevana vanongouya vasingazivi kuti vari kubva kupi vachingochengetwa mui musha matara achafamba saka tiri kuti vana amai tirerusirei ndima misha ifambe zvakaita sei zvakawanda kana maona shamwari dzenyu dzikurudzire kuti dziroore anyatsombera musha zvakanaka tigoziva vazukuru vedu kuti ava ndo vazukuru vatinofambisa matunzvu edu atinofambisa musha medu zvakanaka hatitika adairei kana mai good right now chichiendera mberi chichida kusvika kumagumo saka uri kuti iwe unomugamuchira kunyaya yekuti plot yakatengeswa haina kutengeswa haina kutengeswa ndeyangu idzochembera otherwise dzinochengeta pamusha dzikuchengeta hapana akatengeswa namunda hapana ndiyo ofaneta ndeyangu right imi muri kuti kudii ndikutiko kana ningi yenyu statement yeri iri kuti chii isina kutengesa hayo munda irake uri kuti kwese iye mira kuti tibudire pachena tibudire pachena maererano nemunda wakaita sei wakatengesa iwe budire vanhu pachena chinyatsotaura specific hanzvadzi dzako munda uripo ndida kutengesa hanzvadzi uri kungochengetwa nechembereri kuti uve uripo nhasi ndivo ivava chipisi chasara chacho ichocho che2 hectares ndivo vakatichengeta umwe wakaenda ukugoma hatisisina munda tine ivo uye chete wavari kurima iwo ndo munda wacho wasara mapabata ndapabata but ndine mubvunzo kuti ko kana munda usina kutengeswa hanzvadzi sewo uchirima kwatezvako kumarondero usingarima munda uripo pasekuru nambuya uchida kurima uchirima kwatezvara vako uchibvisa mari iwe une munda ende unoti wakatsika pamusha ambuya wamunoona anomhanya kufunira bongani manzi bongani I don't want to see you there pamusha wangu ivepi papangu takatanga tafanana sisi mukunzwa bonye upenyu hwawo masisi vakufunga kwandachi kupasa andoboda kuona munhu ko alright chaanotaura pindura mubvunzo wabvunzwa naasiya chekutanga handire ndiyo munda watezara handire ndiyo munda watezara munda watezara uriko uku une about 20 hectares land handiti ine bvudzvuku kune jecha kuchokchok chakunda kwedza ndo kwandokurima ikoko ndokune boti pane mvura at the same time apa hatina mvura hatina chatinacho iko kuri developed and handingarende munda watezara wangu ini ndokwandinorima ikoko saka imi manga mune pfungwa dzekufunga kuti ari kurenda kana kuti ari kubhadhara uku nemhaka yekuti kuno kwakatengesa ndosaka asina mukana wekuya kuzorima kupi kuno mapindurwa here aya ndapindurwa but inini nyaya yangu pane yahanzvadzi yaikuti isubhore inoda kuti asi toda kurimawo munda wamukachengetesa after mabasa ekuchengeta bhosi yadhi yakakura most 2 hectares yadhi kurima 2 hectares iri murada kudzishandisawo nasisa urimawo this year kana munda usina kutengesa tipoti rini bhosi hapana chakaipa chatinoona iwo wati kune jecha sitoda kurimawo kujecha ikoko chekutanga ndechekuti hanzvadzi dzangu idzi chandinoramba ndechekuti uyo ari kugara murume asina kumuroora ndirikunzwisisa now murume iyeye ndiyada kurima ipapo not musisi but ari behind ave arimo hapana uri kuva nekukwatezera wako uri behind mukadzi wako inini I am married and I mean everything is handisi kukorana naizvozvo handisi kukorana naizvozvo hausi kuramba handisi kuramba asi chakati ndirambe
ruti yakashandisa yeviolent ndiyakaita kuti vanaka avarizina asi dai akauya akanozotaura no ndozviri hapana its like izvozvi kutokusangana totanga kusangana nawo izvozvi nyaya dzemuna nekuitwa pafoni pavaipopota vachita sese vachitukerera vachita se nditotonzwa ipapa ndotozvika like nawo ipapa kuti no akuti vada kurima and ndida kuziva kuti arikuda kurima wacho ndiani between the two since vamwari kuti isusu tinogara kuti kwarara handinai nezvekurima ada kurima chaiye wacho ndiani tese tiri kuda kurima tinouya semaviri atiri kuti tirima nokusvikira kwasisi kwaachareka kuripo tichirima zvekuti fertilizer yedu takatotumira bankuranzi yakauya yepfumvudza. Right, okay, fine. Pane initiative zvimwe zvanoda kuzobvunzawo wavana kutengesera horera ndatsvaka munhu akona uchareka ndikatora ndikaenda kugrindel yaya ndikachengetwa ipapo ndachengetwa pazikanzi ndaunogara nehanzvadzi vavo ndanogara vakazouya vachiti akakugadza pano ndeya ndikati ndakagadzwa ndakaenda nevachareka kuhanzvadzi vavo zikanzi ndaunogara saka ndo magari anakati iye akazouya akati gara kusvika ndazoona kuti chibva ndo magari atakaita china makagara pasina kutengeserana hatina kutengeserana nokuti kana nhasi makanzi chibvai ndinoenda iye akangonditi bvai ndiye wandakamirira iye vasinzi vakasikana kuti mudaoni vanotengesa. Saka pano manje minduro yavepo yekukwira kwamungaita dare uya uzotitaurira kudare kuti munda wakamira sei wakatengesa here. Minduro ndeyekuti munda hauna kuita sei hauna kutengeswa. Mwamaifunga kuti akatengeserwa munda baba mapani vari kuti handina kutengeserwa chii munda. Imimiwo chikumbiro chenyu chekuti hanzvadzi kuda kunodzoka timborimawo gore rino hanzvadzi yenyu yatambira kuti aiwa hazvina chakaita sei chakaipa vamapani pamuchazenge muchigara panzvimbo penyu sekuira kwamukaita naongano muchazenge mune hanzvadzi dzake dzichauya kuzoita sei kwete vati kurima vada kurima handirika kuzorima handirika vachauya kunyanyanya uyu asina kwaanonyatsosunzuma achauya mumusa achada pekuita sei pekudzimba dziripo hapana dzimba hamene kuti achazvifambisa sei asi nyaya huru yatina yakarambe kuchausa sei yekuda kuzorima panzvimbo pamuri kuchengeta imimi nokuti avava ndo vadyi venhaka yenzvimbo iyoyo iye uyu nehanzvadzi dzake. Saka nhasi uno mudare munoti kuti aiwa vagamuchirei vauye kuzoisa ugejo vaone cheuviri panzvimbo iyoyo. Iwewe hanzvadzi dzako vagamuchire vauye kuzoita chii vazoona cheuviri panzvimbo penhaka yamukasirwa nani nhama. Iwe unenge uri musoro chete mubati wenhaka asi hava nekodzero futi yekudya chii nhaka. Imiwo uyo kana achinge aroorwa kagaendeka kumurume wako hakuna kuti atsike kuti kana uchinge waroorwa unouya futi kuzogara mushamani mavabereki hazviite hazvinyatsa kuita munomutsana munoitana inonzi madambudziko nemuroora nekuti muroora akasiya kwakewo kuti akuenda kumurume wangu kwaanonyatsosasana zvakanaka imi mazitetemora mamurimo munomutsana naye endeiwo kweiko munenge makaita sei makaroorwa kuti pave nefreedom nobati right ndofunga kuti ndo mapedzero atikaite nyaya iyi. Imimi mhinduro dzeni takupai muchava nemukana wekuenda kunorima kana muchigovanisana 1 hectare whatever asi mukana ndiwo kuti munokodzere kuenda kunorima ipapo. Iwe unokodzere kupa hanzvadzi dzako pekuita sei pekurima. Kutengeswa hapana kutengeswa paripo.